Veduwe ndibatsire iyo. Ndiri mukadzi ane makore 40. Murume wangu ane 52 years. Tavane makore 5 tichigara tese. Vana tine 4. Tiu vandakauya navo inini. Nevakewo 2. Isusu pacheda hatina kuzoita mwana tese. Takangoti tichengete varipo ivavo. Dambudziko ravapo nderekuti nashewo hatichakwanise kurongera na zvinhu pamwe. Vanoteerera maadvice avanopiwa kunze. Chero tikaronga kuti titenge chakati, vanobvuma ipapo. Asi vakangobuda kunoona bamudiki natete, vanodzoka vava nedzimwe pfungwa. Makore esaya atagara ndinototenga midziyo zvekutorwisa chaizvo. Chero ndichiziva hangu kuti ndinozotukwa. Vaimbova neumwe mukadzi wavakasiyana navo havo, ndisati ndavaziva. Mukadzi uyu vanoti vakagara naye 3 years, achibva atutati kwake akaenda. Midziyo yandakawana irimo mumba ndeiya yavanopiwa nevarungu kubasa, iya yekuti varungu vanenge vaneta nayo. Pandakasvika vanhu vaitondiseka kuti ndavingei ndichabvawo sevamwe, nekuti baba vavabvire muvanhukadzi. Ichiwo chaiva chokwadi ndakazviona. Vanonyenga chero vakadzi vemuraini vachivapa mari. Vanopikira kusara vasina kana sendi havo yaienda kuvakadzi. Asi ndinongoti imba kushinga. Kumabasa kwavo munhu aingomiswa miswa, asi ndakamira nekutsanya nekunamata. Kubva ipapo havana kana kumbomiswa, vari kungoshanda. Iniwo ndinoita zvekutengesa tengesa kuti mari yacho itikwanirewo. Baba vekwangu vashanda kwemakore akawanda mujoni, asi ndakasvika vasina kana bhedhi yavanoti vakatenga vega. Havana kana stendi kana propati kumusha. Vanongoti ndaiitira ani mukadzi akandisiya. Ndikavati kwokuitira vana zvikanzi vakawanikwa wani. Asi chinondirwadza, vana vacho vari kuvarume vezita havo, kungoshinga chete. Saka ndinovati ngatitsvagei stendi tivake, vana vawane pavo pavanoti ndepababa vavo. Ivo shewe vanotemba neimba yakasiyiwa yavakwa nevabereki vavo, inova yakatarisirwa nana bamunini nana tete. Pavari vese hapana ane yake imba, vanovimba neimba iyoyo. Havana dzimba kumaruzevha, vanongoroja imo mujoni. Imba dzekumusha dzakadona, vangova padongo. Musi uno ndakatora mari yataiva takachengeta ndikanotenga wardrobe nebhedhi. Apa kutonyara kuti joni ikapera tinosvika naiwo mubhedha watakapiwa nemurungu here. Ndakatukwa zvisingaiti veduwee. Apa vakataura izvi vabva kunoona hama dzavo. Saka ndakazogara pasi navo ndikabvunza kuti dambudziko nderipi. Hanzi ndinotya kuita chero chinhu nekuti unozotakura zvinhu zvese ukaenda nazvo. Apa zvinondinetsa kuti vanofunga izvozvo, asi pavainyenga vakadzi vemuraini handina kana kuenda wani. Pachangu ndinayo imba yangu, asi ndaitiwo ndaitawo imba yangu tovakawo pamwe. Handichazivi kuti pane chandakagarira here pamba apa, kana kuti ndakutotambisa nguva yangu nemunhu asisina basa neupenyu hwake. Chinondirwadza ndinotarisirwa pasi mumhuri yavo, handionekwe sechinhu. Asi vana chero vari kuvarume vavo, ndinovatumira mari nehembe. Ndiri munhu wekungogara ndichichema chete. Ndoitawo sei hama dzangu kuti ndigadzirise izvi zviri kundinetsa mumwoyo? Because imba yacho iyi iri kupisa, ndosiya here kana kuti ndoita sei?